Do you use femina kugeza down there? So inini nyaze kugeza down there, they are very sensitive as well. Inini ndinoshandisa pani ndakamboshandisa ye inuga ichi ye inoitwa nonaka Avon. It didn't sit well with me. I now shut up, but I know when running. So I got this new one. I wish I could show you, but of course it's not in my bathroom. And I got taken it near my husband. Also, it works wonders. That one is you can see what free. I think panichino. Panichino shirimo chino is not suitable. So chino plus ugeza chinchabu in the one. When you're about to go to your period, I think chinchabu vangani chinchino right. When you're about to go to your period, my days before or just after. So maintaining hygiene yoga, maybe just what I do is I do gigs. During my gigs. So I remember it's my gig. I'm exposed to a lot of dancing and stuff and being active. So what I do is I need to know I paid instead of paid client on some days. So the reason why I get paid is because paid you know now so old doesn't shakana go yakaribu. So ndino fika paid mangoma nguzwa. Utofika paid je kumfumo. So ndafika paid chiro ndikaenda ku gig. Ndinongochinja paid ndiri koko ndobva ndango spray feminine wash ngoti fafa. Pane futi feminine yekuspray by the way itangika deodorant. Yekuti uri pahari paipa. Unotoiti ukaenda kutoilet wipe unotoispray kuspray unge perfume. Itori feminine. Unokwasa kutoishandisa yakaipa yo manje. It's even for males as well, females and males. Saka unokwasa kutoshandisa zvese. Zvese murume anokwanisa kutotenga yake kana une boyfriend. But also you should know kuti dzimwe nguva zvichita zvinhu zvenyu zvinhuwe. Inyaya kuti mukurara nevakomana vari kurara vanhu vakawanda. Ndo issue imwe munofanira kuziva. It also contributes to having something there, especially you should get that in mind. Especially if you guys are doing unprotected, I don't know what you're doing back home. Zvinoita kuti iwe even uite smell muzvibati izvozvo zvinhu zvitori tried and proven. Saka be careful guys. Ndikutokudzai fair because iwewe unogona usina yauri kuita uchingoti hey inini ndiri bomb, but vanhu venyu guys, vanhu venyu havatyi. Imi muri kutya vanhu venyu havatyi. Muse mwana kuti vanhu venyu havatyi. Imi munotya asi vanhu venyu havatyi. Saka sometimes that's why you get my foul smell marks that no chichi. But also you should know kuti my days before period also you can also have that. So you need to maintain your pH balance. Even if people say pineapples work, go. But I also see a chinchino. You know what I know is I doubt the chinchino and also one strawberry. Of course, there's a smell you notice maybe when you come or maybe when you're going through a certain time as a woman. But in my clothes, and you know shansan de kuma. My clothes and don't want my clothes. They kuma. Saka, it's also good. It's very rare. Mvere dzacho dziri pakani kadiki shangu akokaombera kuti nyengo tirakavharwa nemvere chete but zvisina bhebhorona kuti chaita rini postagaririsa kasina kuita but iwe ndakambokudza even before izvozvo corona tingatiti but unongo uchingoramba handisi kuramba kuona kuti covid imawa but noze masina acho aizvine zvawandisa kuda kuti achiburitswa mangu saka toita sei because inini ndakatorealize kuti tofanira kuita because unozvani ndakangonzwa kuti ukaramba usingaite chi unoita mahwana handitozvinzwisisa but soon tinoita tondoa research kanditi but wadobvisa chinhu chinda handisi comfortable nemvere dziri kwacho azanzi dzinobaya futi mvere dzipepedzi dzisiyana nadzo bafuti maningiriki ndo makonya atinodyiwa ngemadora ka ndakabva nekorona mbozvona zebwatange kundodza tonyanya ndonakidza
Yeah, unonakidza. Alright, baby, can you do it? I think my dad. But what do you phone Randi? Ndokufonera. Usakanga Mana sindofona. Na 9. Na 9 ku iwo nodaira kana. Ndodaira mtoranga ningarara. Anengarara ku. Notonzwa kuti varara. Ndozinda kwanda. Nsabu. Tozozviita musha 22. Kure sibvusanda kubaya. Ndokona. Enda pandakakutarisa kana. Alright. Sachiuke dzikwa. Bye-bye. All I need is you. All I want is you. All I need is you. All I need. All I want is you. All I need is you. All I want is you. All I need is all I need is you. All I wanna do is just go on your body. All I wanna do is just. Rubo? Zangu nani sto saina baviranta. Okuno. Karabas. Kuraita musikanzi wanditi. And are you aware that we moved into the ghetto where there are voluptuous boys who put a volombi in your tunnel and plant a baby? Wakunditira masara musiwa. Inyaya yechifoni icho chichi. You are not going to use it again. Ndipe kuno. Son piggies. You want to end up like your mother? Ndizvo ndimo kavafalamba. Ndipe chifoni ichocho. Bvondo unorara saskam. Yes. Chimina ndikafonere manje kama nokaiga. Tuwana tweko uptown. Ukaba folombi mira ndaka folomba izi. Handine zvimwe zvandakakarongera zvikaramba ndoita zvimwe zvacho. Zvimwe zvacho zvikaramba ndoita futi zvimwe zvacho futi. Hello? Ndiani kwa akaseva mufoni mabe. Zvonozvanda kuti. Mwana wangu kunzi Be. Ndanzi Belinda. Belinda ndingakubatsira nei? Ndingatsaura nayaya. Yaenda kunorara. Pane manotsa akandipa ndisiri kunzwisisa kunoku pane paari kuisa ndikavatswe pamusoro ndopana ida kumubvunza kuti zvinoreva kuti chii. Manotsa iwayo. Physics. As far as I'm concerned, my daughter doesn't do physics. Bio. Young lady, don't play with my mind. I hate food biology. Are you trying to play with my mind? Mind yenyu tete. Aiwe. Nakudedza pakutara chiro. Yakuno. Mtaro mara chazofona sha. Tadya marasha repamba kana. Mtaro marasha ndio. Ndekuno. Hey, what's going on? Diane. Hello. Yeah.